maswera sei kumativi mana enyika. Regai titaure tichiti kune vari kutaura vachitaura nenyaya yenyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu vanhu vakavarairwa ipapapa muchaerekana manzi akuzimbabwe, nokuti nyaya yenyoka yemabhunu ine politics mukati. So papolitics idzodzo manje nemuno macho vanotoona sekunge munhu uya ane uori nepamusana pekuti mapatizi akafanana. Hazvishamise tichinzwa kunzi nyoka yemabhunu akuzimbabwe. Ipapa hazvishamise tichinzwa kuti nyoka yemabhunu akuzimbabwe nepamusana pekuti kana nyaya iyo yakunzi yakuenda kuhigh court kupi kupi, paachazobviswa ikoko achinzi adischarge azodii, achangotorwa achibva aenda kuzimbabwe. So ngatiregedze kutaura zvakawanda, ngatifungei zvemberi. Vana Saruvaka, vana Gambakwe navanaani musangovengana zvenyoka muna masocial media imimi, but edzai kuti mushande muri pamwe chete kuitira kununura hama yedu. Ndimi munoita kuti tinunure hama yedu. So musavengane, musaburitsirane mashoko, ngatiise musoro pamwe chete. Asi randiri kukutaura ini nderekuti nyoka yemabhunu chero nguva izvezvi nyaya yake zvamuri kuti yakukwidzwa mberi, tichangori kana tanzwa kunzi akuzimbabwe. Kana akuzimbabwe hapasina chokuita, hapastorina chokuita. Apa pada kudzimwa mutauro, pada kudzimwa zvivhiringidzo zvegeza revolution iriko iyi. New Zimbabwe yatiri kutarisa kuti tive tinayo ndo yaada kuvhiringidzwa ipapa. Saka be very careful guys, batanai, tisanangane kuti uyu azodai. Tisaite sembwa dzedze dzokuti dzikaenda nomuvhimi musango kunovhima dzomutsa tsuro iyo tanga kumhanya, dzomhanyisana netsuro iyaiya, dzakusvika pakunobata tsuro yacho dzobva dzatanga kurumana dzega dzega. Handiti tsuro inobva yaona mukana wekuenda, inobva yatiza ka mbwa dzakurumana, hapasina ichatananisa tsuro apa. Saka tsuro inobva yasimuka ichienda. Be careful, nyoka yemabhunu muchazoyeuka, tese tichayeuka nyoka yemabhunu akuzimu. Saka pane pasina chokuita, ngatiedze kuchenjerera ipapo, ngatisanangane, ngatisashoranei, ngatishandei tiri pamwe chete. Kunyangwe uri munhu unorwadziwawo nezvinenge zvichiitika, asi kuti ngatishandei tiri pamwe chete. Imimi vacho masocial media ndimakuita problem, makuvengana mega mega, makutaridzana zvinano mega mega vemasocial media, of which imimi ndimunopa nhau idzi dzese kune ruzhinji rweZimbabwe. Ngatiedze kubatana varume, tisave neruvengo kune mumwe munhu, ngatiedze kupanana pfungwa, tishande chinhu chedu tiri pamwe chete. Chandataura ndechekuti nyoka yemabhunu, be careful, muchanzwa zvichinzi akuZimbabwe. Ipapa pane trick iri kuitika yekuti mukavarairwa muchanzwa kunzi akuZimbabwe. Trick iyoyo yaboth sides. Haitisi kutarisana nekuti Zimbabwe chete kana kuti yatomuno nekuZimbabwe kwacheko. Vanhu iva vakatobatana zvokuti havasi kuda kukwanisa kuti vaendese nyoka yemabhunu pamusana pekuti vari kuona kuungana kwevanhu vanenge vachienda kumakoti. Zvinenge zviri zvinhu zvinonyadzisa, but right now vachangomutora vagomuendesa zvisina ani anoziva kuti ndokwaave. Nyaya yacho mozoinzwa yakutaurwa apo nepapapo zvisina kana statement inonzwisisika, asi anenge aikoko. Ndaida kutaura nyaya yana audio iwawo message ari kunzi kwai vanhu vavhure magrupu kumusha. Zviri kuhere vakomana izvozvo? Mundi vana kuda kuuraisa machembero, ungavhure grupu shamwari rakanzi Geza Revolution kana kuti nyoka yemabhunu muZimbabwe varume, nekuuraiwa kuitwa vanhu nekupondwa mabhomba mudzimba dzevanhu. Vakomana, mfesi wamunoti Saruwaka uyu ari right varume. Anda kuda kungotsvaga mari muYouTube naye. Ona izvino channel yake yakagadzirwa yakutongonzi everyday morning maskati yakungonzi please reaction 1k react. After 2 hours 1k likes guys please. For what? Ma likes aya ndei hasi kutsvaga big. Akomana. Pane zvichabuda here apa.
kwai vachisingaroveri bhora ravo pasi chete, isusu chibhomba rongorohwa pasi, rongonoputika mberi. Because izvo kuti kwai ye gadzirai magurupu chichi, hanzi matisheti ari kuuya. Vakomana ungapa munhu ari kuzimbabwe tisheti yakanzi revolution geza kana kuti nyoka mabhunu. Vakomana iwe uchiona idhi wacho achishungurudza munhu ari kujoni, what about munhu ari kuharare, munhu ari kwazvimba shamwari. Just imagine admin wegurupu. Vakomana baba vanoziva tikasiri pazimu here zvakanaka-naka, siyaiwo kuti rinoteverera nyaya idzi sei. Aundi kufurira machemberi. Izvezvi chinondibhuwa nozva chinorwadza chikuru ndechekuti anoti kuvanhu vhurai machanel magurupu ikoko kwamuri wadi. Unoziva here obvious paunovhura waya gurupu iroro, mugurupu hamushayiwi kudya nanda, hamushayiwi kumusiya iwo wacho iwo. Admin achatanga kugadzira gurupu iroro ndiani? Ende chinorwadza chikuru ndechekuti chinenge chaitika kuvanhu ivavo havasi kuzozvitaura futi kuvanhu kubudisa maresults. Izvezvi kwakaitika chipane chinoitika ikoko kuvanhu vanenge vari mugurupu imomo, vana maadmin acho obvious haiperi zvakanaka. Toziva kuti hapana achazvikamuchira, vachatanga kuti anopenga uyo anopenga ndezvako iyo, but ndochokwadi. Timu riya rikateverera ipapo ukabatwa pakaitika something, vana Saruwaka havabudisi nyaya idzodzo. Zvitarisa kuti vana vamadzibaba veshanduko vakapondwa kupondekwa mumba kubombegwa dzimba. Zvingani zvakaitika vanhu vari kubombewa, vamwe vari kugara musango nanhasi. But ukada kutarisa kuti mafesi ava vana Saruwaka nana nyoka yemabhunu nanageza havasi kutaura nezvazvo, havasi kupa maupdate kuti vana vaya vakazoita sei. Munhu arongotsvagiwa konde izvezvizvi nenyoka yemabhunu. Ko vana vamadzibaba veshanduko vakanzi vakapisigwa svika vapisigwa nechibage chaicho, havana chepekutanga. Why vasingaiti option? Why vasingaiti konde kuti vana vaya vawane raramo? Havasi kuupdata anything nezvazvo. Handina kana chano, ndiri machani vana nyoka yemabhunu akawandisa vachingochinja vachisarima nechipinda. Handisati ndambova pakambotaurwa nezvekuti vana madzibaba sanduko vakurarama zvakati, but ndo vakavatuma paground vanhu vaya musi 31 vachiti kwai ndiri kuuya futi vanageza vacho vana nyoka yemabhunu akatotaura audio kuseni kuti ndiri kuuya vakomana. Svikira vanhu vaita zvivindi zvokupinda murodhi, vanhu 100 something vakasungwa vakagara mujere 2 months and half, vakabhadhara $100 emafaindi avo havasina kubatsirwa naivo futi vanhu vaivatuma, but havasi kuzvitaura mumachanel zvinhu izvozvo. Izvezvi vari kutuma vanhu kuti vhurai magurupu. Unoreva here kuti kana magurupu wavhugwa iwe vanhu ivava vakaona chavanoona vachazviupdata mugurupu kuti takazotuma vanhu kuti vavhure magurupu, but vanhu ivava vakazotevererwa vakatogwa nemaCIO usiku. Shuwa ungati kwai munhu ari kwazvimba kwaiita gurupu kwazvimba, kwaivhura gurupu rerevolution. Zviriko here izvozvo vakomana? Baba avo ngavatitire masiriasi mana. Ivo vari safe mujoni izvezvizvi, hapana kana chinovawana. But machemberi edu vari kuvavhurira kuti kwaivhurai gurupu. Ungavhura gurupu rakageza nanyoka mabhunu kuZimbabwe. Ivo vakuru vacho vana nyoka yemabhunu vacho vachishungurudzwa vagere musango izvezvi. Vari mumajere. Wozoti umwe puna zvakagere kuruzevha muimba yeusva. Mufenzi uyu ngaite serious man, zvorwadza zviri kuitwa vanhu. Vari kutuma vanhu kuti vaite zvinhu, toziva kuti vanhu vane situation isina kumira zvakanaka. Nyika ine nzara. But haungatumi munhu zvisingaiti zvaunoona kuti hazviiti. Ungati vhura munhu, vhura gurupu muZimbabwe. Vakomana.